Chimoyara, what is she with? Daro. You were on them. Jad. Jad, I see that. Jad. I wasn't on the Kudzi. Don't the Jad. All right. Look at Panazat. You're a bandit again. Pandura mandati and this bandit. But we're going to prison. Prison. Wapika makori mangani? 7 years. Saka 7 years coup. Pa Kubi maximum. That means you are a bandit. Chinchino the bandit. Muna garamsango. Oh. Yeah. Sasa famba sego. Tadaru taitorwa. Woro kana nchiti woro A B C D E amonani. Chihoro chakatenderera. Right. Taingoburiswa ehoro mumabhadwa mubuda bihoro mumabhadwa mubuda sihoro mumabhadwa mubuda dhihoro mumabhadwa mubuda ihoro mumabhadwa. Tazvinzwa kubhadwa kuita sei? Kubhadwa kuvharirwa. Mune muri mangani muewo? Togara tiri kana 17. Because havadi kuti muite 18 vanoti hanzi munonyengana mune muri 2 saka vanoita 17. But kune vamwe vaimbonyengana here? Zvinoitika zvagara zviri kwete. Wakambonyengwa here? Nani? Ndikobvunzo nandisipo here. Ndiri mutsotsi handinyengwe. Kana kumboiswa tsono? Kana kumbonzwa woshunge kuda kunama. Iwe wakambonyenga here? Zvandaita ini ndakubatsirai ndaita boni. Bana roke se boni. Handinokavharirwa. Ndati imomo futi namashefa rowe. Mashefa api? Namagadi. Aiwa, handinoonekwa kuvharira here. Iwe wanenge uri panze. Vachikuchengetedza. Iwe chitamba here. Iwe uri mukati. Vamwe vachikuona manje. Vapi vane basa reko handinokafuka kumbezi. Vati wa. Wafunga kamukadzi kako kari panze kaka. Wa. Yeah. Zvapera. Saka magadhi here aitokutyaika. Aiwa. Tasikasvikira. Taitoita mutemo sezvazviri. Maiteerera. Because ukaita musikanzwa kune inonzi ndikukanganwa hawo wemakaka vanokurova kusvika wafa. Magandeni. Magadhini vanonzi magandeni. Pane 2 types. Pane vanopfeka zvegreen. Pane vegreen nevekaki. Vekaka ndo vanenge vari maximum. Vanombuma. Watomutsiviridza. Alright. Wanga uyu chichakaita kuti uende kuchiro. In fact wakapiwa makore mangani? Sataziva kuti wakaenda. 11. 11 aureti makore akanyanyowandisa for munhu 1. Uri munhu 1 kupiwa 11 years uri 1. Zvakaitika. Mamuri vangani pamhosva yako? 23. Vamwe 2 vakaenda vakapiwa mangani? Takangotongwa 11. 11 uidzake. 3. Ko iwe wakapika mangani? Ndakapika 7. Ko mumwe wako? Vamwe wako? Akapika futi 7. But takazonzi makall accused haafaniri kuenda kunzvimbo imwe chete. Makall accused. Mwengaende. But you're criminals. Takatorora pabasa. Maipenda. Handiti makabapamba pamaipenda. Ndoiziva nyaya yacho. Makabire. Chii changa chakupinda iwe mpaneko? Takatora tirakuba. Tandine nzara. Makatore chii? Madrum diesel nepetrol.
mangani 9 unogona kusumudza dhiramu repetrol isamota SR9 ari 9 1 sana zamwari ndandiri 3 amana iyo gara pasi iwewo gara pasi apo manizuma sana mama uda unyeva ndo sama mama kusumuka ndandiri 3 vanhu 3 zvakaitikira munani kuwaterfalls but you are criminal now uri mabhooks ndakasvipa aiwa now hauchaba koshamwa vamwe 2 macoaccuse mazana ari kubasa kweosenze vamuindustry but mabhooks ezimbabwe prisons urimo kai handirambi ende haunyebe handinyebe saka iwewe manje wadaro manje undizuma aiwa ndoda kuziva nyaya yako because nyika yese yezimbabwe nevamwe vana vadiki toda kuti vasaite mhosva yawakapara yokuba dhiziri nepetro wakaita 7 years kuti uri wabonyore hakusi kunyepa right wakabuda rini kujeri wakaenda rini kujeri ndakaenda 2006 but apindwa nenzara nzara yakatirova 7 2007 2009 2010 maidyei ipapo takamboita 30 days tisingadyi muchidyei mvura taimwa mvura chete waenda munda kune munda here mirai zvanodaro bvandanodzika makore bvandangosvika pachikuru befam ndo pana ndakuenda kumunda basa rako ranga riri kumunda utobata badza zvakanyanya saka uri yefama ka by profession wariwana profession wakarime chiiko takarima chibage tikachengeta nguruve nguruve dzakapinda ipa right nguruve dzinoda mvura dirwa hosepipe mvura unomajaira saka nguruve nechibage chamaichengeta ndezvenyu here maprisoners zvinozotengeswa aiwa zvaidistributwa yanga rigoredzara zvaidistributwa majeri ese kwanana hwawa kwese kwese kana bhindura prison kwese Tyre prison ya but mimi ndimavafidha manje asi chinhu chandakaona kwakaurayiwa nzou yakabva paurungwa yaikuwana majeri nzou 1 saka ukambodya nzou manje ndakaidya iflesh yes nyama iflesh right on speak on my brother nice one aiwa mira aiwa ndoda kunyatsonzwisisa right uri gara pasi mupe mogo mogo ngaapiwa ko mogo waita sei kuri kujeri taimona gombototo mauswa gombototo ifodya yomona yekuti unoisa munewspaper simona tapura anditi wati wagara 7 years uriko pawiki wairi wabonyora kangani pawiki zvaita kuuya ukafunga chii chaita kuuya wainzwa sei tinoanyatsonzwisisa ipapo orit inombira kana yamira unongafunga ukadzi wakari panze
Zvadaro. ehe Zvadaro. Wagaya. zvaita kuuya ngozoita sei zvaiuya kangani pawiki But every day. aiwa zvaiuya kangani pawiki average Zvaita kana pamwe kana pamwedzi. kangani Ukarara so. Ngotanga ngocha. Ainibonyana ndakarita ndikunyepera. alright but iwe wakamboiswa here kwamata Andina. Zvinorovesa. kubonyoronaka upfuura mukadzi Zviri nani. zviri nayo Zviri nani unenge usina mukadzi. handiri alright ko ningi ikoko iwo hapana akadambokuisa were Hakuna zvakadaro. ko iwo wakambodamboisawo munhu Andina. wakamboona vamwe vachiitane Hazvioneke. hazvioneke sei Chirudziko handinogone bhesi rako uyu ane bhesi rake uyu ane bhesi rake. but unoziva zvinenge zvichiitika Zvirimo. Munozozviziva kana makuseni vanhu vakuita sei. Vakurohwa netsvimbo. Munorara pasi. ya Munozvisumudza makumbo. Rohwa netsvimbo. Vanorova kavanhu. ya alright wakabuda rini kujeni 2012. 2012 right waapanze mai manje Anchata ndabva ndachera gofu. waapanze wakapereka unonwa mbatutu handiti Yeah, right, fine. handiti but kana wanwa mbatutu inombomira unofunga mukadzi here kana wanwa mbatutu Ndinaye kumba. nemukadzi iweyo uchitaura zvina nebasa rezimai manje Zvamwari chaizvo. pakamira Ndezvamwari. Handii ndiwo mutocha. Ndezvamwari naye. inomira here But zvainoita ndikamwa ndosikuti bheu ndo inozo rabuda musystem ndo painosikana nenda kutonisa nda kutotena ndipo but kuona chinonetsa manje ka vanhu vembatutu manje ka hamugeze mazino wakapedzera kugeza mazino wakapedzera kugeza mazino mari mwezuru sei ari mari mwezuru kone zuru handina why ndakakangana wakanga kokuvhita vito vat kuseni unogeza kangani pawiki average every day hakunyeba iwewe Every day. nosati wakakatsvuka iwewo pakukura kwako wakatsvuka Ndakupinda mushago nosati pakukura kwako kwakatsvuka black weti kusendaro Pangorikeda. toda kuti ari nezvake iyi wawa ndokupa kani ndaramba ndokupa right saka mai manje chichi uwana mari yacho kuwana kupi mai manje hauchazimbabwe handina pamuri ipapo blakoti munonipa mari indotoziva munonipa mari hauchazimbabva ke hanchapa ndakachera kagomba anditi hanchapa blakoti pandakuona ndosaka ndamisa mufesongo ndikati maya sei uchinditi blagoti handina munin'ina ke I respect you. oh irespect Respect. Uri mudhara kwandiri ndikakuona I respect you. okay Zanje blakoti but mune muchinditira noise munzeve manje sorry ndanyara zvapera katai zvapere hauna zvimwe zvauda kuti hauna hama dzako dzauda kumodesa kana dzekuengland kana chichi unazo ngomhoresa kuti mimbonyarara very fine. And you, how are you there? ani Kutambudzika kuno vamhorese ya vamhoresa ani tambura kuno ani vamhorese zvapera zita rangu rapinda iribo shapu right iwe ndakanganwawo nemubvunzo handiti wakati wakaenda wakapiwa 11 ka
ranga riri gore ripiwo rakaenda kuba kujeri zviya 2004 une makore mangani mai manje pandiri panapa ne 42 years saka wakaenda kujeri une makore mangani nchaziva 2004 ndopa wakaenda kujeri une 44 years pandiri panapa tichacalculate izvi zvinokonzereswa nekuti nhamo aiwa madhezi aiwa kusina nhamo aiwa musikanzwe Mbare uchizvizvarwa cheMbare kai born and bred here. That's why you uri mugevha musikanzwa uyu hapana iwo pafefe hapana chaunosha but iwo pafefe hapana chaunosha pamwe wakaenda kujeri ndikutirautra kuacalculata makore ako 2004 2021 wane 44 saka isabo tongoti 20 bose takaenda kuna 2000 ka ndakapinda all right iripo thanks okay